vanhu voshamisika vachiona nemamassive developments ari kuitwa pathi upcoming SADC summit. Vari pane nhau yandandakakubatirai panapa iri very concerning, but tinoona kuti aiwa zvonzi madelegates eSADC apinda munyika yeZimbabwe, let's say one of them abva fola sick, anonosika medical attention kupi achiperi mushe muri Zimbabwe. Dati muone condition yakaita muzvipatara yauya ichiexposewa panapa nevakomana opposition. Kuti wasubscriber wobva walaika wotina on the bell icon. Tichipinda pa one of the prominent aid Wanilson Chamisa anowafadza emeri anyora achiti dear Nick Mangwana, in the event that a SADC delegate falls sick and requires emergency medical treatment, which hospital will they be taken to? What number can be used to call a government ambulance? We need new leaders. Anobva posa picture muri kuona kuti aiwa these guys vanhu ava vari muhospital, they are waiting to receive medication, but tiri kuona kuti vakatovata mupassage. Tinoona kuti hamutori nanyaya kwamatheaters acho, vanhu instead kuti varare pamabeds varara pafloor mwakagara pachair. Vanhu varadza kuti vari kutorwara asati vatomboatendewa nyangwe nemanesis kana madoctors acho. Muri Zimbabwe this situation is very very critical. Zviri kuitika nyika yakasangana upcoming SADC summit, vanoendera mberi vachiti namba checho yeambulance haisi kutombozikamwa kuti ndepai ipi namba inozofonewa. Let's say tomboti a delegate weSADC afola sick, anoreceive medication kupi. Mashoko ari kunzwa panapa naadvocate Fadzai Maira vari kutoda havasika kutombomira. Votoziva mafungiro enyu muri kudi pamusoro mashoko avo pinai kume section medu. Saka no subscribe or like, channel on the bell.